abatana first Farai but tani kuva nasi kuva muno achanzi first Farai akunze bikirosi konde buzaje dziri kubikwa matero mira anonzi bikirosi ni sugar ndiane ndebvura uyu mupana uyu uya pamateo ndakaita 4 years ichiburitsa maalbums zvikanzi nemafanzi tiri kukumbira kuti mumboita rimwe damba refu rinoridzwa naPerego ndokubva ndati inini Perego aripo mupana wangu vagara vachiridza vanozikanwa mbondoro dzehurudza Manuel Willard Lot ndove magitara Willard Lot ananga ari valeti Manuel pabhesi rhythmist ndikati ndakunza Perego zvikanzi naManuel mudhara Perego akasaya ndiri kugera rasta ndikati usagere rasta Perego ari kuuya ndokubataenda kustudio ndokubataonesa magitari ese kana manu aripo gawaya kuna ndipokurire taisa magitari ese Perego ndogawawera ndogawaisa magitari ini ndaifunga kuti Perego apedza kuridza mangwana yacho kunopolisha zvikanzi taenda kustudio inini naManawiro Perego anakuwera zvikanzi mudhara ndakaridza jangi vakomana vagadzise magitari vadzokere kumba ndokubva Manu naWillard vagadzisa magitari ndodzokera kumba Perego zvikanzi mudhara musatye bhadhara studio mangwana ndiri kuya ndega ini ndaimboziziva kuti muroyi strategic end Perego izvozvi mukateerera paRadio Zimbabwe Top 20 Taneti naPerezhi naManuel naWillard Lot naBarnabas uyo akaenda paalege pamudhara ndo vakomana vakabata magitari ivava musachidherere ndisaitonokuoneni vanachapesana newe murodi marona ane baro ane manza mama wewo maita basa rekuguta irori timu ari kuuya futi pano ari kusvika naye mwana wangu ndiri pano nezuro ndaibudza vakomana vakuti maita zvakanaka mandizivisa kuti muri paEast Point ndiri kuuya bhozi handisipenda kwasi ndiri available ndokubva ndauya nhasi ndina Perezhi ndina Peter futi kusvika mangwana kuseni Mwari vakuitirei nyasha chimbo zviridzangu runamiridzoko. Thank you so much. Jona Baba uya kuno tine muchinda wedu akangotaka magitari izvozvi anosapota munhu wese muimbi wese kubva kuna babasharo kusvika kune ari pasi wamusingazive anonzi Mupindu ane manzwisana vanomuziva paredhiyo anonzi Jona Power. Mukanzwa munhu ari kuimba paNational FM Radio Zimbabwe kumuseri anonzi Jona Power ndiye chimufanha changu kusimba chete kudarika inini bati mwana mudiki vandere nditezvara vangu vanashumba murimo here vana masivanda vanashumba murimo here makadiko mazitezvara ishumba iyoyi sawira vangu takawira dapi fotovheti ina handine tikutsigira vaimbi ndofunga ukanzwa ndikangodanwa handidana wese ndenge ndiriko as long as I'm available handine chikuuya tiri pano kusvika mangwana kuseni Perego stimu dzangu matende Jona Power ndoda kutozvipana Perego kwanisa vaini yes makadiko ngatifarei Perego aripo gadzira chiridhimu